Sekalasi Banditi akamhanyiswa kuchipatara nezuro. He was admitted to the hospital. Mukomana haasi kunzwa zvakanaka asi akaudza vanhu kuti aiwa musavhunduke achisi chirwere chemukondombera. Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are returning subscriber, welcome back. Munoziva guys, pano pa Zim Celebrity tisu tinova nemakuhwa tinokuigirai malatest ega ega. Saka Sekalasi asati amhanyiswa kuchipatara akataura izvi pafacebook pake achireva kuti iye ane chirwere chemaacids nemaulcers. Akanyora achiti achiti happy new year mabhanditi angu, dai Mwari vakupai zvido zvemwoyo mukurarama. Sevatevereri nevatsigiri vangu mune kodzero yekuziva kuti bhangweda renyu bhanditi renyika nyama dziri kurwadza amana. Vamwe vari kunditesta nemaziso, vamwe nemaziviro avanoita, asi kune vane ruzivo nemaacids and ulcers vanokuudza hapana musiyano ihuku nemazai. Hama dzangu, masini aya ari kuda kundisakadza. My advice is eat and drink healthy. Zvikafu nezvinwiwa zvazara muno hazviko. Handingashuviri kachirwere aka kana kune mhandu dzangu. Madzisawira mahwani aya kana AIDS inosara pasi. So ndonyaya iripo guys. Sekalasi akadedzera kuti iye haangashuviri chirwere ichi kana kumhandu dzake kana kuti maenemies ake. Akadedzera kuti kana AIDS chaiyo inosara pasi. Ari kutaura kuti maacids and ulcers, hanzi musadye too much zvinhu zviri kutengeswa nezvinhu zvaakudyiwa munyika muno muZimbabwe hazvisisiri right, ndo zviri kutirwarisa, ndo zvaari kutotaura. Akazvitaura asati aadmitwa kuchipatara. Saka tinongoti isusu seZim Celebrity TV, we wish Sekalasi a speedy recovery because the guy is a good guy. Anoempower mayouth, ndiye anovatora mayouth achinovaimba navo achizama by all means. Saka we wish him speedy recovery. Plus futi artist yakaita Sekalasi haasi munhu yanopaparika. Hamungamuwane pasocial media every time achingotaura zvinhu zvisina nebasa. Anototaura maadvice, zvinhu zvine order, and tomufarira nekuti the guy always want to mind his own business, kwete zvinoita mamwe maartist vanoda kungoswera vachitaurisa nemasocial lights pasocial media. Saka tinongoti kuna Sekalasi Banditi tawanda, we wish you a speedy recovery. Hope we will see you soon.